Sangana watukita zvikari panopa tirari 263 panopa change chikuzivisa ima news updates izvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe kana uchiri munyo one but this YouTube channel kusubscribe pamahara uchena on the notification bell uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru zvinobatsira kuti video rineri ringe richifamba kuhama neshamwari vanenge vasatoona this video vanova vachibatsirikanawo nekuona nyanda nezvomuzora nasi inyaya yakaitika kuchitungwiza kumanyame park Wongu vanhu taichemera kuti mvura haisikunaya mvura ndainai asi pairi kuuya ichiparadza zvinhu zvevanhu zvokumbira kuti zvatinofuka comment section pamusoro penya iyi ndine video reumwe uye ane imba wekuchitungwiza kumanyame yakaparadzwa nemvura mvura yakapinda mumba mota yainge yakapaka pamba ipapo yakasvika mukunyura mumvura nemvura iya yainge yajenga So mutoro wazvaitwa zvainzi munhu uyu ainge ari kubasa ainge asipo pamba panga pasina vanhu mvura ichinaya zvekusvika pakupinda mumba ende vanhu vakazoungana vachitorawo mavideos mota yainge yakapaka pamba apapa yanyura mumvura yakangomira kudaro Nokumbira kuti zvatinofunga comment section musono yekumberengwa kwakafa mwana anga ari grade 3 achibva kuchikoro awanda babawa mvura mvura iyi yakanaya yakaonzisa kuti bawa panyinge akawanda mvura rakadona mushure menge bawa radona mwana uyu akatemwa nechidhina musoro akafira ipapo dzimba dzevanhu vakawanda dzakaparadzwa tichinamatira futi kune vaya vaya vakapwanyirwa dzimba dzavo neinonzi muramba tsvina varikuzviti muramba tsvina vachipwanya dzimba dzevanhu Chivana matira kuti vakapwanyirwa dzimba nguva yerain season. Zvinosirisa zvinorwadza vana vakoma vaisa pai chekufuga onenge osisina nekuti vaingopwanya dzimba idzidzi. Ndokumbira kuti zvanofuka mukomeni section. Zvanda kuita munguva ine yakukusiyai muchiona video iri. Wapedza kuona this video utaro zvaunofunga mukomeni section pamusoro penyaya iyi. Kwenyuwo mvura iri kunaya seizvi here. I'm going to go to the house.